Ikazwai mhuri yeZimbabwe tinokutambirai pachirongwa Fish Town ndokumba talk show with your host Nyanduri LMC, the voice on every event. So zuva ranhasi takunzirai guest manyama tikuita inonzi reviving our cultural values and norms anditika tsika dzedu culture yedu chinyakare chedu. Saka ndiani watinaye zuva ranhasi? Tina Lioness achifamba neninga dzenharira. Lioness all the way from Fish Town Norton musha mukuru. Lioness makadi ndinofara makadi muri yeZimbabwe makadi henyu zita handishumbakadzi shumbakadzi. Lioness ndofunga muri kungozinzira ne-energy kuti zvinhu zviya zvatanga naye. So chiudzai kuti aiwaka manyai paNorton Mira. Lioness va live. So Lioness chimbotidze kuti anombonzi shumbakadzi ndiani? Anonzi shumbakadzi sarakire kuberekwa anombonzani? Lioness shumbakadzi zita rekuberekwa anonzi Florence Nyamasana, akaberekerwa kuGokwe, and I can say born and bred in Gokwe. Uko kunoshandiswa mbira sechiridzwa chepakufara, pakukohwa, panhamo nepane zvese. Okay. So chikoro Lioness akazodzidza kupi chikoro chake uye akagumira papi pakudzidza kwake? Alright. Lioness, as I have said, kuti Lioness akabva kuGokwe, ndakadzidza kuGokwe ikoko. Secondary tikasowewo kumatauni ikoko. Chikoro tikapfurira ndikapedza A-level yangu. Ndikaendawo kumacollege akaendwawo nevana vevamwe. Zvisinei nekuti takabva kuGokwe. Iko zvino Shumbakadzi muimbi wembira, ndinotungamirira chikwata chinonzi Ninga Dzenharira, 10 member band. Zvakare Gwenyambira. Ndigwenyambira Lioness. Tasimudza mureza weGokwe, tasimudza mureza weNorton beyond our borders. Shumbakadzi Ninga Dzenharira dzake as far as music is concerned. So Lioness, chii chakazoita kuti imimi musvike pakuti inini ndavada kuridza mbira muchisiya kuridza kana gitare, marimba nezvimwe izvi? Chii chakazosvika kuti muzoti ini ndofana kutora this instrument ende ticharisa mbira? Kune vamwe vanomboti mbira, vanomboti mbira iri associated pamwe nemwe tsvina nechine chii. Imi munozviona sei? Doti mupindure mibvunzo yese yakadaro. Alright. Yeah. Mbira kwandiri it's a calling. Nekuti of course takasvarwa mafamilies aita ma-traditional gatherings, aitwa chivanhu, mbira dzichiridzwa zvandambotaura kuti kunopura chaiko, munga, kupura mapfunde, kupura chibage, kwairidzwa mbira, ngoma nehosho. Anditi zvakakura zvirimo, handiti it's an inborn thing. Zvakare i-calling. Yes. Kune vakakurira kwasi havana kuzopesiwa mbira. Inini zviri mumamandiri zvekuti ndikanzwa mbira ichirira ndoziva kuti this is me. This is my origin as an African woman, as a Zimbabwean, as a Gokwerian, as a Notorian. Yeah. Ndinonzwa ndichizwa kuti mbira ndedzangu. Then pa issue wataura, that issue is very sensitive. Yeah. Yekuti mbira has been demonized. Yeah. I think ndofunga maona ndichinyanyo taura kuti we have been advocating zvakanyanyisa kuti mbira iswe panzvimbo payo. Mbira is just a God-given instrument yatakapiwa sema-Africans, sema-Zimbabwean, especially Southern Africa. Isusu muno muZimbabwe takapiwa chipo chenhare, ndo yedu. Zambia yakapiwa kalimba, naMalawi akapiwa nyunga izvozvo. Yedu inhare. Zvekuti isusu sema-Zimbabweans taifanirwa kuti muzvikoro chaimo, mumacolleges, maticha adzidziswa kudzidzisa nhare kutanga nekuti ndo yedu. Chechipiri, mbira ikaridzwa sezvatambotaura kuti mambo vachirwara vanoridzirwa kuti vapore. Ikaridzwa inodzidzisa, inonyaradza, inokamfota. As well as magitare amuri kuchemera nhasi uno senyika, muri kuti panoitwa ma-national gatherings muri kunoridza magitare, muri kunoridza ma-keyboard. Akatangira kwaitourayiwa vanhu mumabhawa kuno kuri ivhu, kwaitwa zvinhu zvakaipisisa ndokwakatangira magitare. Unlike mbira yedu yakatotanga chiri chipo takatopiwa naMwari chekuti nguva yehondo mbira ikaridzwa, dzimbira dzinoenderana nedzohondo taikunda sevanhu vatema. Zvinove zvakaonekwa nemupambefu kuti these instruments ndo iri kuita kuti tikundwe, and they demonized it. Until today we need decolonial mentality kuma Zimbabweans.
kuti uti pa radio station ipo pano pamwe ndini muimbi wekutanga uya wembira tinofanirwa kuti chese chinoitwa 90% panofanirwa kunge pane mbira music chaiyo iri kuridzwa paradio 90% ngaive ine mbira culture exchange we are shocked kuti unoona munhu achienda culture exchange munhu weborrowed genre ukunze unonoita culture exchange yeZimbabwe timbori vana aniko isu tiri vana misisi here isu isusu we are Zimbabweans zvokwadi hatingatize from our own identity tiri kuwanda nechiguno munoziva here kuti mbira ndo only instrument yekuti ndikasimuka pano ndikaenda nayo kana ngoma nehosho yedu ndikaenda nayo kuUK vanondiunganira ndinonoticha vane maPhD. I will be the trainer of trainers. Ndinonovagadzika pasi inini katonja akabva kugokwe ndonowaudzwa kuti garai pasi ndikudzidzisei ndichivadzidzisa mbira because vari kutoda that knowledge. Ndizvo chaizvo. So Lioness, tiri pambira ipapo mune vamwe vana here vamuri kuguma munotoni gokwe uri muZimbabwe vamukuti handitone vamwewo vari kufurwa mafusi vari kutoguma vekuti in future muchavaona? Alright, I forgot to tell you kuti even I'm the vice president of Chivavarira National Mbira Music Arts and Culture in Zimbabwe. Organization inomiririra zvechivanhu zvese. Tinoti iri nhaka yepasi. Saka takanyanya donzo redu nderekuchengetedza culture yedu for future generations. Tiri kupinda muzvikoro, tine magwenyambira nyanzvi, tine mhizha dzinogadzira mbira, dzinogadzira hosho, vanorima mateza aya vanorima hosho. Saka izvozvo tiri kunyanya tageta vana vechikoro. Tine vane zvikoro zvembira nechinyakare. Ndofunga vatatu chaivo vanotori nezvikoro zvakatosimukira vekuti mbira dziri kudzidziswa. Saka tiri kunyanya bata kuti vechidiki ngavawane mbira dziri sezvadziri, ngavawane knowledge sezvairi, ngavazive kuti hosho inobva pai. Yesi yefiberglass yakauya, asi hosho yekutanga yakatangira pakurimwa riri mudzi. Deze rekutanga calabash yakatangira ichirimwa. Toribika kuti risimbe raoma paipo. Vazive zvazvinoitwa kuitira vazodzidzisawo vanotevera. Zviri sezvazviri, zvisina kudhalotwa. Okay. So Lioness, tiri ndakambosvika pamai performa muchimboperforma papakare paye neninga dzenharira. Aiwa ndakazipirwa, aiwa munorova ende chikwata chenyu chinorova zvinonwisa mvura. So ndaona muri kutenderera munyika yeZimbabwe muchiperforma all over nyika yese. Right. Zvekare ndakaona pane Mother's Day yamuri kuita paChapungu kuNorway muNorton pana Mai Jilimba. Tiudze nezveMother's Day yacho kuti ichange iri muMuswani zvizvi zvinenge zvichiitika. Maita basa Mother's Day ichange iri musi wa 10 May. Wamunoziva kuti izuva rinorangarirwa vana amai. Ine ndiri amai. I'm a cultural custodian. Ndiri kudzoka ndichingoti umai hunobvira pakunzi amai semudzimai anditi. Saka tiri kuti madzimai uyai neuwandu hwenyu tive nenguva. Ndichikupewo experience yangu nhasi kuti muzoona chimbakadzi chimuda paTV. Ndiri amai, ndiri mudzimai, ndiri mwanasikana, ndiri tete, ndiri muroora. Ndiri kumbozvigona sei? Ndiri kugamuchirwa sei? Ende chaita ndigamuchirwe kwandakaroorwa, ndigamuchirwe kumba kwangu, ndigamuchirwe kwandaberekwa. Chii samai ndinzi amai vane chiremera chii? Uyai. So zviri kutanga nenguvai this Mother's Day paChapungu muNorton iri kutanga nenguvai. Ndakaona pana Mai Jilimba, mumwe wacho aripo ndiani zviya? Mai Mdzudza. Right. Saka zvichatanga nenguvai. Handi maona kuti pakaoma ipapa. Pana Mai Jilimba. Ndicomedian, ndiactor, ndiamai. Zvakare ndiamai vepachikuroma. Pana Mai Mdzudza. Ndiamai vekukereki. Muparidzi akakwana. Handi muri kunzwa. Ndiamai zvakare muroora mwana. Ikuna shumbakadzi gwenyambira cultural custodian. Kuchanakidza. Kuchanakidza. Kana mudzimai wangu anenge aripo. Chokwadi, mune magona. Chokwadi. Nguva iripo, madzimai emuNorton. Vana vemuNorton, bhukira amai vako. Vave nenguva yavanozotsanangura kuti mwana wangu payapayaka wakandipa mukana wekuti ndizive zvandandisingazivi. Ndinofurwa nemhepo pfungwa dzisununguke. Ndizvo chaizvo. So ndoona zvekare muri presenter paZimbo Live TV handiti? Chimbotiudzai about Zimbo Live TV. Zvakatanga sei zvekupresenta izvi?
kaunti kuti makagara zvemaiki munozvigona. Aiwa zvemaiki ndofunga chipo asi ndinoda kudzoka zvakare ndinoda kutenda kuna mentor wangu akatanga neni Brighton Gumbodete. Ndiye akaona chipo chachiri mandiriyo. Akati Shumbakadzi ndiri kukudai. Aiwa akati tikasimudzirana nekupinda nemuzvikoro nekudai dai zvanaitaura zvezvo mumakoleji takapinda tikadai asi Brighton Gumbodete ndiye akaona zvazviri mandiri. Then ndodzoka kuZimbo Life. Isusu Zimbo Life tinomira sevatori venhau vachitora nyaya dziri undiluted untwisted stories tichipa kunyika. Kare vanhu vanga vasina confidence nesocial media. Takapa mhuri yeZimbabwe nepasi rese confidence social media kuti zvatinoita taura unozoona kuti chachiri chokwadi. Zvakare we are one of the biggest online media online TV. Saka tinonzwa kunzwa kusimudzirwa kuti inowo zvangu Shumbakadzi wekunotoni Fish Town kuove nyika uchingopinda mutauni unochungokwaziswa ndikasvika kwaMutare Shumbakadzi miraipo ndikukwasisei ndinonzwa chiremera nokuti ndimi mhuri yeZimbabwe makave nechivimbo nesu seZimbo Life TV. Aiwa tinotenda Lioness. So ndapi mashoko amungade kupa kune vechidiki vamwe varida kutera matsoka dzenyu dzekuridza mbira dzekuzovawo presenter dzekuva good role model mucommunity munovasira mashoko ekuti kudi neavo vechidiki vari kutora zvinodhaka nevechikuru because zvinodhaka izvi madrugs ari kutorwa nemuzera yese saka munoda kuzovasira mashoko ekuti kudi chekutanga ndisanaenda ipapo ndine zvandoda kutaura kumhuri yeZimbabwe. Munoziva kuti panotorwa nhau paya hadzisi kungotorwa kuti imi munakirwe kana kuti muwane kutuka pasocial media paya. Nhau dzinotorerwa kuti muzive zviri kuitika chekutanga. Chechipiri uwane chidzidzo pane chiitiko chimwe nechimwe chaitika mukati menyika yeZimbabwe kana kunze. Haisi nyaya yekuti izvo ungonzi wataura chete pacomment section paya. Funga kuti comment yandataura yabatsirei chokwadi. Ukaona pa 1 million comments anenge aiswa paya unogona kuona 600,000 ari ekutuka abatsirei. Kotadi tave kubundirana nechokwadi neunyoro nechekutanga. Chechitu chidzidzo chandoda kunangana nacho kune vechidiki. Isusu nhasi takunzi vana mama machemberi kudai shoko. Zvinodhaka zvina kutanga nemi zvaiveko kare. Asi ramangwana rako riri pauri nepfungwa dzako. Hama dzangu madrugs akauya tava nawo mukati matikugara. Ngatikwanisei kumakunda semunhu mukuru semunhu wechidiki. Nekuti hapana zvawazvigonera, hapana manyemwe awaita ekushandisa madrugs. Wazviuraya ende wauraya ramangwana rako ende kana revakakutenderedza. Drug haringoafekti iwewe, rinoafekta vakakutenderedza. Tadii tangosiya. Unoona kuti munhu akangoridzwa music yake paWhatsApp, ndakudzokera kune vearts. Akangoridzwa music yake paWhatsApp group, atozviona akutomhurisa vanhu nechimuti, akunokabira madrugs. Let's stop that. Isusu mapublic figures, we are the role models. Let's lead by example. Mai murumumba, you are a role model kumwana wako. Ngatiitei unhu sevanhu zvandataura zveshe kuti inini secultural council ndinoramba ndichizoka ndichiti ngatidzokerei paAfrican wedu. Ubuntu, Africanicities. We are Africans. So vanoda kubata Shumbakadzi Lioness vachida mabookings vachivada even kuti vazokocha even mayouth kana chi vanovabata papi? Alright. Shumbakadzi vanobatika pekutanga panhamba dzangu dzepamhepo 0774 191 410. Tangidza izvekare 0774 191 410. Then email yangu lionessbenyambira@gmail.com. Then pa Facebook I am Lioness Flo Mayakira. Then munotibata zvakare tiripo paZimbo Life TV. Ipapo isu seZimbo Life. Aiwa tinotenda Lioness nekuva our guests zvara nhasi. I hope tinosangana zvekare kumberi uko. Thank you so much. Aiwa tinotenda. Muri yeZimbabwe tinokutendai nekuramba muinesu makatitsigira. Fish Town ndo Kumba Talk Show apo patinokuunzirai
maguest anopisa macelebrity emunotoni anoita mabizimusi vanoita sports entertainment news zvese zvemuguta redu renotoni Fish Town Football Town guta remozi nai football club zvekare saka zita ndinonzi Nyanduri LMC the voice on every event tosangana zvekare muchirongwa chinotera same time signing out.